ZANU-PF sezvetinogara kutaura kuti iri desperate for support, ende ZANU-PF ndo iri kupedza kucapture zvinhu zvese zviri munyika. Nyaya iri pano inyaya inotokatyamadza, asi vakomana vacho veZANU-PF ndo vaunonzwa vachitaura kuti muZimbabwe mune utongo hwejekerere, ende ndo vamwe vevanhu vakabva kunocelebrata independence. Asi kana takatarisa isusu vana veZimbabwe tinonyatsoona kuti muZimbabwe macho hamuna independence irimo, nekuti kana usingasapote ZANU-PF wotoziva kuti uri pama1 ende une zvimwe zvinhu zvaunorambidzwa kuita, unenge une maboundaries dzimwe nzvimbo uchinzi nzvimbo dzakati hausvike, asi ukada kutarisa nzvimbo idzodzo dzinenge dziri nzvimbo dzisina kana nebasa, dzekuti munhu wese anobvumidzwa kusvika kunzvimbo dzakaita seidzodzo. Chairman and Chief Facilitator Job Scala together with Urai Zembe were barred from seeing Blessed Mhlanga at remand prison. Prison officers said they had sought clearance to allow Scala in, but were instructed by the superiors to deny access. Zvinhu zviri pachena apa parutunzi vaScala vaenda kuremand kunoona vaBlessed Mhlanga, asi vaJob Scala varambidzwa kupinda nemaprison officers. Unongoziva kuti vanhu vakaita sana Job Scala vanhu vekuti vanoziva mutemo, ende vabvunza chikonzero kumapurisa acho, kumaprison officers acho anga aripo, vakati why mukundirambidza kuti ndipinde ndione mukomana, ende ukatarisa vamwe vanhu vavaenda navo vabvumidzwa kupinda, asi vaJob Scala vari vamwe chete ndo varambidzwa. Asi unongoziva kuti vakomana vacho vangobuda pachena vakati takapiwa instruction nevakuru vedu kuti vaJob Scala mukasvika pano hamufane kupinda mukati muchiona vaBlessed Mhlanga. Ndopepe petinotanga kutaura kuti ivo vakomana vacho vari kutoshandiswa vacho, ukada kutarisa kuti chavanenge vachifira chacho chii, ende mari dzacho dzavanonyanyotambira ndedzipi, ende tikada kutsvaga vakuru vacho vari kuita izvozvo. Ukada kutarisa nyaya yacho kwainoperera, inozopinda vakuru vari muhurumende yeZANU-PF kuti ndo kunenge kwakabva mainstructions. Ende ukatarisa Job Scala munhu wekuti akatombogarawo mukati kwenguva yakareba akazongobudiswa achinzi hauna mhosva, same nezvazvokuitwawo vaBlessed Mhlanga varimo mukati. Asi ukada kutarisa mhosva yavo kuti mhosva yavo chaiyo yavakapara imhosva yei, unotonyatsoona kuti hapana kana mhosva. Apa pari kungoitwa zvekupfidziswa, nekuti ukada kutarisa ZANU-PF inonyepedzera kungwara-ngwara, asi pachokwadi munyika yeZimbabwe ZANU-PF ine vamwe vevanhu vainototya, ende haitodi kuti vamwe vevanhu vasangane, nekuti inotoziva kuti ma1 anenge atanga, ende zvava zviri pachena kuti vaBlessed Mhlanga dai vasangana navaJob Scala vaizozeya nyaya akavombotaura vopiwa nguva yekukurukura vari vaviri vachionesana zvinhu zvezviri paground. VaScala vaizouyawo vachitaura situation inenge iripo nezvavanenge vataura nemukomana, ndo zviri kutraya kuvharidzirwa nehurumende yeZANU-PF, hurumende yerusaruraganda, nekuti yatova hurumende yerusaruraganda, nekuti ukaona vachipfidzisa mumwe wevamwe wevana venyika yacho munhu mutema, hasi murungu, hasi muBritish, kodzi vanoti maBritish akaipa, asi ivo tiri kuona kuti vari kutongera vana venyika nechitororo. Asi vapedza vozokudze kuti imimi musaende kune varungu muchinotaura nyaya idzi kune varungu, varungu vakaipa, varungu vanozoita zvakati. Asi isusu takangozviona kuti zviri pachena kuti ZANU-PF yacho ndo yakaipa, ende ZANU-PF pfungwa dzayo inongofunga kuti vanhu vakasangana, vanhu vakaita meeting vakangoungana vanenge vachida kubviswa pachigaro, asi pamwe pacho vanhu vanenge vachida kutoita mameeting ekuti vagadzirise nyika yedu irambe ichienda mberi, nyika yedu tishandisewo hupfumi hwedu, ende vana vari muZimbabwe vasarambe vachiita zvemadrugs, vana vari muZimbabwe vawanewo mabasa vakwanise kushanda mhuri dzavo dzichirarama, pasanyanyowanika mbavha munyika. Ameno kuti muri kupaona sei? We need a better life.
since 1980 kubva mukabato rachigaro terrorized the country from 1980 and haasi gamba. I cannot call Mnangagwa comrade because he killed more than 20,000 people in Matabeleland. Gokuraundi here. Vanhu vakauraya Tekere was right. Edgar Tekere was very, very right to form his own party because they had an agenda to make a Zimbabwe a one-party state like Cameroon. Look at Cameroon right now. Chichikwiti of Cameroon, President Anotorwa Achembera is 90-something years old. Aparara, you see. So this is same as Zimbabweans. We have to deal with the background right now. Mnangagwa and his Gananda, they must go, and Mnangagwa he must be arrested because akauraya generals. Noto akauraya manjika listed now from Hebert Chitepo. Josia Magama Tongogara. Vitalis is now Ashi. Mujuru. Pana mujuru babendo pano ndurwadza nepana SB moyo na parents shiri. Obaba futi poison. Kuda kuuraya General Chiwenga. A good guy. Why? Nyika ndeyedu guys. So bombshell kana vataura kuti stay at home. Kana vataura bombshell stay at home. Ngatingosungira nyika yedu guys, and we have to support the bombshell because it's a bomb. Rakato explode bomba rere rakatoputika kudhara rere ra bombshell geza rere rakatoputika kudhara. It's just a matter of time. So as us Zimbabweans, we are professionals. But muzvipatara medu, look, tatenda pinjisi maraba. They died. One mbeda yacho muzvipatara. But Mnangagwa kutaura tanzi 2030. Shit man. Client. Shit man. 2030 ipi. Apa wakupisa imba yamadzibaba oshanduko. Shit man. Yeah? Mnangagwa is a satanist. Ngaende. He must die. That Mnangagwa and his Ganadas. They must rot in jail. Zvakatiwa chidhumo namasendeke zvezve. It has to be done. Kuna ziyambi Mnangagwa nevana vake. If they not run Nana Chivayo, Nana Tagre. Ndapedza client. Let's go. Viva Geza. Aluta continua. Geza continua. Amen.